Wafanya kutunyadziswa. Uda kuenda nesu wakadai. Kopi. Uri kuenda pine. Kuchechi kanemi. Kuchechi wakadai. Kudiko. Wataka kupfeka bhodhizwa. Zvine basa zviri kuti kupara. Aiwa. Saka makaona pakanyorwa mubhaibheri kuti kana kuacha chisina bhara kuna madero. Wakadai sauneru kudekanirwa. Uri kuenda nesu. Saka izvi kupinda papi zvamuri kuvhunza zvakupinda papi. Aiwa saka iwe kana wakadai shuwa zvinobuda. Zvotadzani kubuda. Unoziva kuti unoziva makanzwa. Ndoda kukuvhunza. Munorwadziwa. Kurwadziwa kako. Unorwadziwa iwe upenyu hwangu. Kwaiwose usingadzikame. Kudzikama kwe. Hauna kudzikama. Inini amaidzimba. Uri munhu womukadzi. Zangu chanje ndorika kurwadza ishwa. Kurwadza neza kuti Matiki unorayira vana vako sei? Inini handichazvinzwisisa ini. Aiwa ndinokuwa. Asikana ndango ndimo ndambokuvhunza. Chii chinonzi chinoshamisira pakunzi kwaenda enda uchichimusina. Wakarembedza kudai. Rine basa reko. Ndinoda kubokuza ichi zvamuri kuti ndakarembedza kudai ndira. Ndakabuda mudumbu ramai vangu. Ndisina chandinacho. Ndichadzokerazve. Ndisina chandinacho. Chero mubhaibheri chaimo. Munoona pakataurwa kunzi Josefa ndiani muofisi. Ndiye Peter. Ndiani uyo anonzi nawo Matigi musanyepera kudzingaira iwe. Aiwa anonzi ndiani. Matigi muka. Ndinofamba nemagwaro. Magwaro ndati ndiJoseph uyu Daniel. Akataura ava kuno akati ndakabuda mudumbu ramai vangu. Ndisina chandinacho. Ndichadzokerazve. Amajirimba Ndisina chandina. Uyu ngaende idini munondwana kuti nditaureni kuti ndipfeke zvembere kuti ndipfeke bra zviri kupinda pano. Matiki. Hakuna akazvarwa akapfeka hembe. Terera. Nzvimbo nenzvimbo. Hakuna akazvarwa aine chishongedzo. Kwakazvarwa munhu wese akazvarwa akashama. Asina Unoziva here. Ndogoda kuti ikurura hembe izvi zviri kufamba papesa kuti Kose usingape vamwe mukana wokutaura. Handikupinde kuti mimizano zvinakaserese. Amajirimba handei mani kuti Ndingakupa mukana kuti kwaiku kuchecha kuende munhu akaita sei. Enda unopfeka zvinhu Maijilimba mune chechereni. Ndoda kuziva kuti paroma pane pakanzi here Roman Catholic Maijilimbi pakanyorwa Ndati Mumusati Roma ndeyenyu. usanzi wauya neni chienda uri munzira yako indiri munzira yangu. Tiri munzira dzedu namai mapfumo. Mapfekero anozivana nenzvimbo yawo. Mai mapfumo ndosandiri kuvhunza kuti shoko Inzwa. Ndati Josefa akataura kuti ndakabuda Pese kwaunoenda kune mapfekero. Kana uchienda kumuchato pane mapfekero. Kana uchienda kuchechi tine mapfekero atinoita tichienda kuchechi. Kana uchienda iwewo kumafara kubhawa dzako pane mapfekero. Chinoshamisira chiinda yezvo kuti Aiwa tiri kunyadziswa. mucharipinda here denga iro. Korekererei. Kuti mucharipinda. Munoona todza kuti ripinda inini chiripinda denga iri. Hapana chakamboshata. Munoona todza kuti ripinda inini chiripinda. iwe Jirimba handei. Hamuripindi denga iri. Hamuripindi. Ini ndiri chatoripinda. Tekamushe. Ndakona kuti mucharipinda here denga racho. Iwe unopenga chete mukati. Ndakona kuti mucharipinda here denga iri. Munoripinda here denga iri. Mucharipinda here denga iri. Munoripinda here denga iri. Matigi mari naiti wewe. Ndoka uzoripinda iri makatongorera so makatongorera so. Pfeka zvakanaka. Ndoripinda denga akakuudza muri ndimwana wangu akaudza kuti muri mwana. Ndoka totodza kuti ripinda iri chinda yakabino ripinda nemakanyora kuti mucharipinda denga iri. Ndakusakidzira imba. Apani panakanyorwa kuti ndimi mucharipinda iri andiripindi. Usati ndakona zvacho izvo. Chinda. Imi mo ndikakuona kuti minayo tichabuda. Amajirimba. Musuya akauya kumba. Maizivane zvamuri kutaura nemukati. Aiwa ini ndiye chiti ndimudzore. Aite munhu akanaka ndwazvinzwa. Saka chiti kwatara miri ari kuenda ku. Hadzoreri Munotambira ini munhu akadai. Muchienda kunonamata, murienda kunonamata. ndamutadza handei. Uyu akutuka. Uyu akutukirira. Uyu. Mukadzi uya anauya mushoka. Ande kuchechi mai mafumu. Ande kuchechi. Muyedzo.